Haleluya, hama dzinodikana. Tanga wabvunza Mwari kuti ndiko here? Tanga wabvunza Mwari kuti ndiye here? Tanga wabvunza Mwari kuti ndizvo here? Tine tsika, vanhu vane tsika yekuti vanongoerekana vaita zvinhu zvadhakwa, zvabhenda, zvaminama, vozoda kudzoka kuna Mwari. But pavamboita, pavamboenda, pavambozviita, havana kutanga vabvunza Mwari. Ndo dambudziko rakaitwa naRoti. Munomuziva Roti imi? Bhaibheri rinoti Roti anzi naAbhurahama, honaka mwanangu, inini newe hatingafanire kunetsana panapa. Chisarudza iwewe kwaunoda kuenda. Roti ndobva aona nyika yeJorodhani yanga yakasvibira. Ndobva aona kusvibira ikoko, akati ndakuenda kuJorodhani. Kwakundopega tende rake rakatarisana neSodhomu neGomora. Chakaita kuti Roti aende ikoko kusvibira, haana kumbotanga abvunza kuti regedzai ndibvunze Mwari wababa munini vangu Abhurahama, ndimubvunzewo kuti kwakasvibira ikoko ndekwangu here? Ndoda kuti ndikubatsire pazuva ranhasi. Usati waita chinhu, tanga wabvunza muridzi weupenyu kuti nhai Jehovha, ndiye here murume wachoyu wamati andiroore? Ndiye here mukadzi wachoyu wamati ndiroore? Ndiro here basa racho iri ramati ndishande? Ndiro here bhizinesi racho? Hazvinei nekusvibira zvekuti vamwe vari kuita vachitengerwa vachiita mari, iwewo unogona kundoita ukasaita mari. Saka tanga wabvunza Mwari. Roti akazodzima rapinda muSodhomu neGomora, ndopaakatozoteverwa naAbhurahama, vana Abhurahama kuzoita bhizi rekumunamatira kuindasidha. Mafundisi ari pabasa, ari bhizi kunamatira vanhu nekukwira makomo nekuindasidhira vanhu. Vaita madhesizheni avo vasambobvira vabvunza Mwari. Anotorovha Sunday service achiita yaanenge achiita zvabhenda, aenda ikoko ndopanozofonera mufundisi kuti ndiri kuno, ndanga ndaenda kunohodha, ndabirwa ndiri pabhodha. But paaenda haana kumbotora foni imwe chete iyoyo kufonera mufundisi wake kuti angomuudza kuti ndisei, ndakuenda kunohodha. Tanga wabvunza Mwari. Usati waita chinhu chese chaunoita pano panyika, tanga wabvunza Mwari kuti Mwari vagokuitira zvakanaka. God bless you.